tinokuchingamidzai apo toda kuenderera mberi tichitaura pamusoro pemutupo. Tinoona kuti previous video yatakaita takakwanisa kuburitsa kuti mutupo is like a code. Takaburitsa zvekare kuti zvemutupo zvine chekuita nechinamato. Amiro kana mune zvamunoda kuti mutuwedzere pamusoro pechinamato. Tinoda kuti tikugamuchirei zvakare vadiwa vatariri vedu. Tichangoramba tichienderera mberi nenyaya yataitaura iya sezvataudzwa namuzvinapembe wenu. I think from the previous video yatakaita ndakapedza ndakapedza kutaura ndizvo nditaura nyaya yekuti nyaya yemutupo yakangofanana neworship. Chibva tataura kuti tine vatendi vazhinji vari kunamata mukati mekereke yanhasi vachizviti vakatengwa neropa raJesu, vachizviti vakadeurirwa ropa naJesu, at the same time futi vakadeurirwa ropa nenzou pane chimwe chikomo, because tiri kuti Jesu akadeura ropa pachikomo cheKalvari handiti, but tine futi mombe kana kuti tine futi nzou, tine shumba, tine whatever zvingayerwa zvakadeura futi ropa. Tiwedzerei ipapo zvisinei nekuti ndiwo wakanga uripo here pakuparticipate kuti nzou yacho ideure ropa, but ukatongoita tap in mazviri like izvezvi pakaurayiwa mambo Jesu takanga tisipo, but the grace iri kuti follower because takaita tap in. Kureva futi kuti tikabeliever futi mune zvemutupo tiri kunoita tap in kunosvika pazvakatangira. Saka mutupo yakauya as a way of protection. Handiti muri kuona Jesu Kristu futi vakauya on the same line of protection. Saka tinenge taakuita kunge taakumixa new wine skin neold wine skin. Taakutora the old covenant yataiita mumazuva ekusaziva, yaiitwa nemadzibaba edu mumazuva ekusaziva, toitora futi toisanganisa necovenant yataanayo. Woziona ngo chimbozviti ndiri shumba ende mukada kuzvitarisa babaka vana baba munhu ukamushorera mutupo wake anobatikana zingaite. Ini ndakakura ndiri mhuka huru ende ndaizvinzwa kuti haiwa tikasvika toziva kuti vana mhuka huru zvasvika unoti dii ndinonzwa manyukunyuku, but munhu ukamuudza kuti uri waJesu haanzwe manyukunyuku. Why is it like that? Vanhu vari very emotional kana vakatanga kutaurwa nyaya dzemutupo wavo. Izvezvi tikangotanga kutaura kuti vana sinyoro makapusa tinoziva kuti tinoita makomenzi anosvika kuma1000 vanhu vachitituka nenyaya yekuti tinenge tati vana sinyoro vakapusa, but munhu akabuda achiita esini joko achituka Jesu havadi. Kureva kuti there is some form of a spirit itoripo iri associated neizvozvo. Hameno kana pane anogona kuramba wachivandudza. Ndikuda kuti ndiwedzere ipapo nekuti apa mataura kune imwe dengu inogona kusagamuchirika nevazhinji kuti kana munhu akatukirwa mutupo anotsama. At the same time munhu kana achida kunzi afare munhu anogona kutendwa nemutupo kumusumudzira futi manyukunyuku ake. Saka zvatiri kureva ndezvekuti kudii ndezvekuti apa pane kamwe ka worshiping katiri kuita but kari under carpet. Musati akasika worshiping huru pakuzei right pabosa kari gaidi papodzi nekuti worshiping ya asi sutogona kusai identify kuti worshiping asi worshiping ya takatogadzirirwa nemadzibaba kana kuti nemadzitateguru akatanga. Nekuti munhu kungonzi anzi sekuti vakari vaivhima nai vachivhima munhu akauya akabata membe achigasidza membwe zvikangonzi maita basa munhu anogona kuti zvogona kumurundudza kuti mangwana handibati. Asi munhu zvikanzi vadzimba akatanga kuditimbira mutupo wake maita nyati vana mushachirasa anonzwa kufara, anonzwa manyukunyuku kureva kuti that spirit yamunenge muchipraise ndo iri kufara, ndiyo futi iri kuoparata iri maari. Unoona vamwe even kana vauda zvekutorwa chaizvo anotoda zvekuti ndimuyera chakati inini kureva kuti paanongotaura handinzaroga anobva atochinja even net the character zvoreva kuti papraiswa that mhuka iyoyoyo that spirit yatova neeffect maari yakutotanga kutoshanda in that character kana kuti yanga iri yeshumba yakutoshanda in a character yeshumba yekusatotya ende yekutoataka. Saka tiri kutongoramba tichingoona kuti apa ndonga tanatso patsokodzera apa kuti the form of worship. Nepamwe futi pandoda kumbodzokera patambotaura panyaya yemasource patiri kuramba tichikunisa kuti worship. Mukada kuzvitarisa ngatiti isusu tiri vanhu vekuAfrica tinozviziva zvinhu zvinoitika chiro kuna naEurope futi zvinoitika zvandoda kutaura izvi. Munhu anogona kutorwa nenjudzu handiti. Inini I believe kuti kutorwa nenjudzu it's not a natural thing, it's a spiritual thing. Because munhu anogona kupinda nemurwizi rwakazara mvura asi haatombo kunonzwita sei
kunyura kubitiridzwa zvokuti anofa haanyura kureva kuti paitika a spiritual thing obva aenda pasi pemvura right kureva kuti bhodhi yake nesoul yake zvese zvaenda pasi pemvura handiti zvaenda into a certain world kana vanhu vakuda kuti munhu uyu adzoke kwaakaenda what is the next thing they do vanouya votanga kuridza ngoma vachidetemba mitupo yake vachidetemba kuneve dzinza rake kuti vaite sei vamurelease kureva kuti muone kuti iworship in what way ani muri kuona kuti pavauya pavakudembetera havana mateka apa pavanoya nemombe nemapayapaya vanouya vachidembeterera mitupo wake nedzinza rake kuti ariliswe so yobva yariliswa muri kuona zvazviri ngoreva zviri kungotilinga zvega kuti it's a spiritual thing right panenge pasina kana chimwe chatiri kutaura nezvacho chinamato chatiri kutaura nezvacho anoitwa madetembedzo payapaya vanhu vachida kuti munhu atorwa nenjuzu ariliswe kureva kuti pane communication yemaspirits kureva kuti spirit iyoyo inonokommunicata nemaspirit ari underground kana yakommunicata nemaspirit ari underground ndo anozorelisa munhu uya uya wamunenge muchida kureva kuti iworshiping yatiri tichitoita wese kuma-africans saka haisi kusvika here worshiping kuna mwari inenge chinanga kupisha bcause ndozombodzwa vachitaura kuti vari pasi vachiombera vachiti vari pasi vozoti vaimbotinzwa kana tichinge tadaro wotarisa kuti the way yazviri kunanga naye zviri kumbotanga zvambonzi vari pasi apa tiri kuziva kuti mwari ari uko saka unoona tsoona this type of worshiping chaiyo chaiyo kuti titi inenge ichienda kuna mwari aiwa kuna mwari kokuita sei handiti matauro here pastatement yamataura kuti vati vari pasi kana vari mumhepo isu hatina mwari ari mumhepo mwari wedu ari kudenga nditi hatina mwari ari pasi mwari wedu ari kudenga saka ukanzwa paitaurwa kunzi vari pasi vari mumhepo vari mumvura ndo kwavari ikoko ende shoko ramwari rinotaura kuti kuna ana mwari vakawanda saka kuti mwari hazvireve chinhu because vana mwari vakadii zvavo vakawandisa vana mwari vanogona kunamatwa saka izvozvo zvine zvisingarevi kuti vari kureva mwari wokumusoro kudenga vanenge vachireva mwari wavo iye wavari kulinga naye saka tiri kungonobudisa kuti mitupo ndeimwe yezvinhu zvinolingwa pachinamato chisiri icho ini ndinoto ipapapo tsigire zvishoma ndichiti nyaya dzacho ukadzinzwisisa mataurwa adzinoitwa dzinonzi chivanhu chedu kuya kuti zvinhu zvinenge zvichiitwa ipapo ndezvevanhu hazvinena mwari chivanhu chani chedu kuya kuti zviri kuitwa hazvinena mwari ngezvevanhu kusaka chakanzi chivanhu ndezvevanhu ende chiri pachedu saka waona kuti zvakanesa kumitupo yese nechi zvaitwa nechi nevanhu hapana paunotombonzwa wakurasa tsika dzamwari unonzwa wakurasa chivanhu chedu kureva kuti zvakaoriginata kubva muvanhu pachavo toenda pavatendi vanhu asi ndinoona kuti pachine kakupinza fiye baba even muchangotangawo kunamata paitokupinza ifiye pekuti munzi maparidzirwa nokunzi siyana ine zvemutupo yenyu waitonzwa kudedera mungashingise vatendi vanhu asi muchiti kudii hazvina here maeffect zvokutosiya mutupo yacho tichititaakutera ichi chinamato chatiri kutera nhasi bhozi vanotanzwa wakasiya izvozvi zvechivanhu changa chitaura kunzi chivanhu chedu ichi pane maconsequences anoitika right regai ndipindure ipapo ndingapindura ndichiti inini kutosiya yatingati worshiping yawagara uinayo zvagara maconsequences aritoripo mazhinji ndosaka muchiona kuti kusiya even yatingati panyama yedu paflesh chaipo chaipo ukange une chifambi wapinda muchifambi kuchisiya chifambi chiya it's like chinopinda mukati saka kuzochisiya kunokunetsa kureva kuti iwewe unenge wakufosa nyama yako kuti ijaire zvausina kujaira wakuda kuijaidza kune zvimwe zvinhu saka maconsequences atinosangana nawo hazvirevi kuti hatifaniri kudini kuchisiya atoripo nekuti iwewe wakanga wakazvipira pawakaita agreement zvawakaita agreement wakatenderana nemhiko dziripo mhiko dziri andachi that agreement kureva kuti kudzisiya chaiko chaiko maspirits aya chatoti atokwata ini ipapo ndinotsigirana nemi pakuti ndosaka muchiona kuti munhu akanzi akagadzikwa parupasa paya
ende unenge wauya uri iwe wega kuti wazvipira zvinhu zvandakuita izvi ndinowirirana nani nazvo. Saka wagarako pakupasa woita zvavanoita wodetemba kubva vakuisa mukati mezvavari kuda zvacho ione kuti wawirirana nazvo. Saka zviri zvekuvhima unoti wakutobva ipapo zvakutoenderana newe, kana zviri zvekuroya wakutobva ipapo zvakuenderana nani newe, kana zviri zvekutouraya wakutokwanisa kutouraya because wawirirana nani nazvo. Zvaamauri wavhumirana nazvo kuti izvi ndazvida. Saka chinhu ichocho kuti chizonzi changobva panotoita hondo sezviri sungano nekuti kune kwawanenge wakandwa kuti uzobvako kune tone hondo irikwenekera kuti wakuda kuendepi usakawirirana. Izvozvo indiri kuramba futi ndichingowirirana nezvekutaurwa baba zvinotaurwa nevarume vaira vandikuwirirana navo. Ndokona kungopa good example kana kuti sin example but ndokona kungozorangarira zvakangofanana nekuti ndingangotora sekuti munhu ari kudya mubhini, munhu ajaira kudya mubhini hakuna kunaka but anga achidya achitoita kunge ari kuguta but zvisiri the right way. Handiti ukaregedza kudya mubhini enemy inonzi nzara inongokuataka. Handiti saka kana uchinge waregedza kudya mubhini unofanira kuti uzodya chikafu chaicho chakanaka. Handiti muri kuona. Saka vanhu vari kuti vanga vachidya mubhini, handitika vanga vachidya mubhini vobva varegedza kudya kuti isu hatichadi kudya mubhini, takaona zvekudya mubhini hatidi, tobatisa sadza rakanaka iro chidya vanoti futi hatidi wogara. Kana ukagara uri paneutral venue unorohwa nenzara, mweya yacho inokubata because uku kwanga kune protection yakadhakwa yanga ichizongokulidha kumubhini. Protection yoku inolidha mubhini munova ndo mwadhesi munova ndo mugehena. Handiti uku kwane internal life. Saka ukaramba uri paneutral venue unova nenzara. Saka ndiri kuti ibva pamudzimu ibva pamitupo wobva waenda unowana something which is Christ. Ini ndinoda kutaura ipapo ndichiti ndosaka muchiona kuti pakaita kahondo pakubuda kwavaisraeri munyika yeIjipita, kuti kune chimwe chisungano changa chiriko zvisinei kuti chairwadza vaiitiswa kuti vaiitirwa vaiona zvakadii zvakanaka nekuti ndo vanoziva zvavakanga vazvitangira zvaivafadza pakuzviona vachizviita. But ava vazonzi naMwari ndaakuvabudisa kuti ndivatore vaendewo. Unoona kuti pakambobvumiranwa kuti hongu, asi hongu iyo haina kuzozadziswa nokuti vabuda vaakufamba vaya vakatanga zvekutira kuti vanhu vaitishandikira ngavaita sei ngavadzoke. Zvinoreva kuti kwaunenge wakumikidzwa kuyakuyaku nekoine basa raunenge uchiita rinofadza variko. Saka paunenge wakuda kubva ikoko iwewe vaya vanoti saka achasaka ari pabasa apa achibata basa iri ndiani iwe zvawatowakuenda. Saka nyaya yekuti kunzira munomutora adzoke pabasa pake iripo. Farante alright. Saka ndinokuisa ile point yekuti ndopanozonzi mudzimu yako yakufuratira kana something like that. Let's say apa pakuti wabuda wakuenda ku Christianity handitika wotanga kusangana nama consequences ukaenda kune vechivanhu vanobva vakuudza kuti inawe yekuti wasiya mudzimu yako yaita sei yakufuratira. Aiwa ipapo mai ndoda kubata ukasiya ukaenda kunonamata mukurevesa hauzodzokere futi kunoudzwa kunzi uko. But ukasiya ukati handichadi zvemudzimu woramba uri paneutral venue ipapo mudzimu inokufuratira. But ukasiya ukange waenda kuna Kristu uko haudzokere uko because uku I'm guaranteed kune 100% protection. Ungasangana zvako nezvimiedzo here and there. But ukangosiya ukaramba uri paneutral venue because watuka tsime rauri kunwira. Handiti watuka tsime rauri kunwira ndobva watadza kunochera rimwe. Ndikuda kusapota that point nevhesi yeyi inoti iyo kana mweya yesvina yabuda mumunhu inobuda lese yabudiswa nayo yabudiswa inoenda but zvayaenda kwaenda inodzoka ita ma-revisit. Zvino painodzoka ita ma-revisit inenge ichiobserva kuti alright ko apa patakabva apa andika pache vanhu vanenge vachiti pahomwe yedu naika patakabva pahomwe yedu yakaokuipaiwa here kureva kuti panobva mweya yakaipa. You have to occupy that position with something which is the Holy Spirit. Zvino kana iwe ukarega iri vacuum painodzoka neuko inenge yava kuuya yava that punch. Unopedzera kutoera mitupo kana mitatu pana unauya mhofu pagoya mhuka uru pagoya shumba inenge yanokwana vanenge vava kunokwana yese kureva kuti attack yainenge yava kuuya nayo manje aiwe
yaone kuti zvakamira sei. Inini ipapo ndinoti taure ndichiti kusaka chero bhaibheri rodaro 1 John chapter 4 inoti musatenda kumweya yose asi mweya woga unopupuka kuti Jesu Kristu akabva kuna Mwari ndiwo ungatierwe nemukristu. Zvinoreva kuti kunotoona umwe mweya unopupurawo nezvani nezvekwatiri kutaura nezvako kuti vanhu kudabhodzwa vachiti unogona kuti ukaenda kuchivanhu unogona kutoserwa kunzi iwewe wakakanganisa zvakati ndosoka muchiona kuti mweya mizhinji imwe yacho ukaenda kumweya iyoyo inotokupupurawo kuti iwe dzokera unoita zvakati kureva kuti iri kukubvisa uku kuti dzokera uku kwawakasiya zvinhu zvawakasiya waita uku zviri kunzi dzokera unozvigadzirisa kuti kana zvaita zvinhu zvako zvichafamba zvakanaka. Ose zvinoita mamwe maprofita kuti wamuendera akutokuudza kuti tibotangai magadzisa chivanhu chenu. Yezvo saka tuma sabu ningiri tiri kurovedzera tiri kugaridzira kuti tikudzosere ipapa futi pane zvimwe ndisi handisi kuda kuiwedzera kana kuitapudza yatongotaura sezvairi. Ndaida kutaura kuti vamwe vateereri vanogona kusatinzwisisa kuti why is it hatisi kuisa mascriptures zvakanyanya. Haisi nyaya yekuti mascriptures hatisi kugona kumaisa but dzimwe nyaya idzi inyaya dzekuti tikada kuti utsvage kana kuti mutupo mubhaibheri unogona kumushaya but mutupo wacho uchiafekta vanhu paground. Tikada kuti titsvage njuzu mubhaibheri unogona kuishaya but njuzu yacho ichiafekta vanhu paground. Saka tiri kuona kuti vatendi vazhinji vari kubatwa ipapo pakuti ndiratidze scripture sezvavaiita kuna Jesu kuti vaiti every time paaiita chinhu vaiti zvauri kuita uri kuzviwana kupi akangoda kuti ataure chinhu wazviwana papi yeti zvinhu izvozvo ndozvo zvinenge zvichivaafekta on daily basis. Saka tiri kudzoka ipo chaipo pachivanhu pacho ipapo tovaonesa sezvazviri but kana tabata mamwe matopics we can even put a lot of scriptures zvichienderana but apa tinoda kuti muzvizive because hakuna scripture yatinogona kuona inenge ichitaura nezvatsoko inenge ichitaura nezvachi. That's why tisiri kunyanya kuisa mascriptures imi munoona henyu zviri kwamuri kuresearcha kana kutsvaga zvakangosiyana siyana. Tibaya semaChristians inawo yekuti tinoramba zvimwe zvinhu tinge tichiona kuti zvinenge zvichiitika. Mitupo iyi tinoratidza kuti iriko. Saka nawo yekutanga ndeyekutanga kunzwisisa kuti zvinhu izvozvo zviriko here. Tinoona kuti ndopatinonyanya kukuvarira kazhinji nekuti totanga taramba zvinhu asi yeti zvinhu izvozvo zviriko. Saka chinhu chekuti saka takatanga tazviziva kuti zviriko tinobva taziva how to deal with those things. Even munhu kana akazoya kana kukereke chinhu chekutanga takutoziva kuti munhu yakabva here pamutupo because tinogona kuswedera tichingoti out mweya china out but munhu achiri akabatirira kucode mweya uchina upi wacho waunenge uchiti out because inoda kuzikanwa ndeupi mweya uri kuti out kuti tizive kuti mweya ruzivo uri kuti out. Amene papa ndakuda kutozomboenda pandaida kubvunza kuti but because tine dzimwe ndirangobvunzawo zvamusekwese tine dzimwe nzvimbo dzatinoona kuti nzvimbo dzimwe dzinoyera zvakafana mawo makomo kwedu uko totoziva kuti kune mawo makomo anotoyera kune dzimwe nzizi futi dzinoyera handitiona tambotaura kuyera tikazotaura mutupo tine nzizi dzinoyera makomo anoyera nemhuka dzinoyera dzakaita seshato yekuti tomboti hati tatoibvisa pakuti inoyerwa naningi but iyo pachezvayo tine zvimwe zvinhu zvinotodi zvinoyera hapana here linkage pazvinhu zvinoyera izvi nekuzoyera. Ameno anababa kuti mungakuti pamataura pamusoro pekuti makomo anozoyera anozodai ipapapo ndinoda kuti taure kuti ukatonzwa makomo iwayo achizonzi haeri unogona kutonzwa itonzi iri gomo iri ndereana ningi ayera hwai nderekwana mukuru wamwe gomo iri uye kuti vakatanga imomo vane chikaranga chavakaita vari kwa mukuru wamwe vamwe ndo makatourayirwa muka iyoyo akazoyera iyoyo saka ndoo zvaakukudzwa kubva pagomero but gomero rakaitwa nani namwari ndobva razopindwawo nevakazopinda takatanga kuita chinhu ndimwari vakazopinda ndobva vati nderavo kusaka ndambotaura pekutanga ndikati nyaya yakanga iripo ndeyekukudzwa kusaka ndinoona kuti kozvo makomo iwayo anotokudzwa varidzi vazvo vanoziva vanobva vati musaite nechakati musazoite chakati vane vakutya kuchorerwa mhiko dzayo. Saka munoona pari kutaurwa nababa pane something chandiri kutoona because mukatarira even tikaenda kuchinamato vanhu kazhinji vanoenda kumakomo because inzvimbo dziri spiritual ndireka vanopira futi vanoenda kumakomo kureva kuti munogona kupedzera maeresa gomo depending nezvamuri kuita ipapo. Mukatarisa futi vanoita zvechivanhu vanoenda kumadziva munogona kuzopedzera maeresa dziva kwete in a good way but in most cases in a bad way zvichienderana nezvamaita ipapo. I remember ndaitomboona imwe video yomwe murume aitaura kuti akaenda kujeri ndomwe wama wakamboiona akasiya aviga zvikombo zvake mvura
mukunoona saka dziva iroro munondoudza kuti ungaritigidhe ukabuda uri mbeiro rege nechikwamba unodhonzwa gumbozvo ndida kutaura muchidimbu ipapo pakuti vanhu vanogona kupedzisika vanyekesa dziva vanogona kupedzisika vanamata gombo handiti ndida kutaura muchidimbu ipapo pakuti zvakafanana najesu paaitaura pamusoro pesabata achiti ndini ishe wesabata handiti aiti ndini ishe wesabata but ava nenyaya yekuti vairemekidza zuva aida kuvabvisa pazuva rekuti vamenge vangochengeta zuva but ishe wesabata vasinei naye but nyaya yekuchengeta zuva vari pakuchengeta zuva saka iaida kuvadzura pakuchengeta zuva kuti vapinde muna ishe wesabata but zvakatotora nguva zvikakatozvikundikana nazvo vozi vaida kurambira panyaya yekungochengetedza sabata chete zuva iri but zvinoitwa nemunhu akagamuchira ishe wesabata vari kupesana nani nazvo chokwadi chiripo chaicho chaicho hakuna gomo rinonzi rinoyera asi pane zviyereso zvamakaneresa zviri mugomo monibatevo zvakanakanaka nekuti gomo iri kubva riripo imakaona riripo asi mimi makakwidza gomo mukanoita mhiko dzenyu mugomo ramakaona riripo nai zvino zvamakaona riripo imwe maakuyeresa gomo moti gomo iri rava rinoyera michero yacho haunhongi nemaoko maviri michero yacho unozo